mangwanani akanaka muri Zimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, kuri sei kuse kwamungava muri kumativi mana enyika. Nezuro ndakakanganwa kuchajisa laptop muchindoona ndichinyanyisa kutseketsera kudai, so ndiri kutoverenga kubva pafoni apa hameno kuti ndabaya papi tumavara twacho twabva twaita tutikitiki, ndokusaka ndiri kunyanya kutseketsera. So saka tauya nawo ma-confessions avo atakatumidzirwa nanahaidi. Have you already started following us ku Facebook? Link ririmo mu comment section. Thank you to all of you who have already started following us ku Facebook. I hope kuti we are giving you a nice time. Message yedu yekutanga yakamira sekudai, so hanzi ndaiva musatanist ndakazotendeuka. Inzwai confession yangu. Taitaura nevafi kuti tikunzerese ma-accidents emabhazi nemakombi muZimbabwe tainge tichinwa ropa. Makadi yenyu mukomanashe ndinokumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu, asi pamuchange mava kuposta please vigaiwo chitupa changu chaita kuti ndiuye ndiri ID enyaya yekuti handidi kuti mukadzi wangu azenge achiziva kuti ndine nyaya iyi, nekuti naiyewo anotevera chirongwa chenyu uyezve haana chaanoziva kuti ndainge ndiri musatanist. Inini ndiri murume ane makore 41 years ekuberekwa. Ndinogara kuCrow Hill muno muguta reHarare. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakapedza vanhu muroad netsaona tichinwa ropa rimwe tichienda naro pasi pemvura kuti tiwane upfumi tisina kuburitsa dikita. Chokwadi mukoma, kudisa mari kunopinza muna taisireva. Inini ndakakura ndiri munhu uya aida life yepadenga. Ndaiti ndikaona munhu ane mari ndairembera kusvika ndadya dola. Ndainge ndisingambotarisi mariski azvo. Chandaingoda yaiva mari. Baba vangu vaigara vachinditsura kuti usade zvinhu zvausina kushanda, ndiwo magumo ekubatiswa mushonga, asi kwandiri zvaipinda neuko zvichibuda nekoko. Zvino pandakazopedza chikoro ndainge ndava rova. Baba vangu vakanditsvakira basa. Ndainge ndava gadi paSam Levy Village kuti ndinge ndichiwana basa iri. Ndainge ndichiziva nzvimbo yababa vangu nekuti vainge varetire basa, saka nekuda kwekuti vaishanda zvakanaka, murungu wavo akabva ati aizoda mwana wavo kana hama yavo pachinzvimbo chavo. Ndiwo mapindiro andakaita basa paSam Levy Village kuBorodale. Gore randakapinda basa mainge muri muna 2006, saka ndakashanda kubva muna 2006 kusvika muna 2016. Ndainge ndatova nemukadzi nevana 2. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti pane mumwe mukadzi aigara achiuya pabasa pedu, saka hunhu hwangu hwekuda zvinhu ndaiti akauya ndaibva ndamuratidza pekupaka mota. Saka akaguma ava kuti pose paanenge auya ainditsvaka kuti ndimuchengetere motikari yake paye paanenge achiita tumashoppings twake. Kana achinge ava kuenda aibva andisiyira mari yekuchengeta mota. Dzimwe nguva aitondisiyira mari yakawanda kutodarika kana pay yangu. Saka ndakaguma ndava very close nemukadzi uyu. Tava kuwirirana zvekuti ndaiti kana ndisiri pabasa tinenge tiri tose tichitorova marounds. Mukadzi uyu aiva mukuru kwandiri ake, saka hatina kumbobvira takadanana, taingowirirana chete. Saka akabva anditi ainge achida kundivhurira bhaa kuti ndinge ndichisiya basa rechigadhi randainge ndichiita kuti ndinge ndichizowana time naye yekuronga upenyu hwamangwana. Handina kuramba kusiya basa nekuti basa iri rainge risina mari yakawanda yaizokwanisa kuchinja upenyu hwangu nekukasira. Saka ndisati ndasiya basa, mukadzi uyu akabva andipa mari yaisvika iyo $5,000 cash. Akanditi uwane pekutangira. Ndakatambira mari iya, ndakaenda kumba nayo iri mubhegi. Handina kuudza mukadzi wangu kuti ndainge ndauya nemari yakawanda mumba. Saka ndakaita 3 days ndakaviga mari ndisati ndabata kana cent, ndichinyatsofunga kuti mari iyi
ndoishandisa sei. After 3 days ndakataimira mukadzi wangu asipo, ndipo pandakabva ndazotora mari iya ndichida kuti ndinge ndichimboronga nayo. Ndakavhura bhegi ndichida kutora mari, saka pandakavhura ndakaona mukati mebhegi muine bepa rewhite rainge rakanyorwa kuti unofanira kuuraya vanhu 7. Wakatadza kuzviita iwewe nemhuri yako, ndiwe uri kufa, asi mari shandisa yose uite zvaunenge uchida kuita nayo zvinochinja upenyu hwako. Mukoma, hana yangu yakarova pandakaona bepa iri. Ndakatora bhegi ndikanoisa mune imwe room muwardrobe, ndokubva ndakiya. Ndakazama kufonera mukadzi uya ainge andipa mari ndichida kumuudza zvandainge ndaona mubhegi mangu, asi manambers ake ainge asingaiti. Saka pamba pataigara ndainge ndiri lodger ndichishandisa 3 rooms nekuti tainge tava neproperty yakati one day, saka yainge ichida nzvimbo. Saka nekuda kwezvainge zvava kuitika, ndainge ndava kuda kuchengetedza secret yangu. Ndakabva ndadzingisa malodger ose ainge ari pamba, ndikabva ndachizotanga kushandisa iri full house. Ndakaita 3 months ndichizama kutsvaka mukadzi uya, asi ainge asisabatike. Mukomana chinhu chinonzi Satanism Israel. Zvakazoitika mukadzi uyu akazouya, asi haana kuuya ari munhu. Akauya iye ainge ari bere like. Paakauya ndokubva achizondiudza kuti ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichizoita masacrifices. Zvainge zvakarema hazvo apo paakanditi unofanira kuita masacrifice. Akanditi it's either uchasacrifice mudzimai wako kana kuti anyone pakati pehama dzako. Ndakatya kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro. Ndainge ndiine ring iyo yandainge ndakapiwa, saka ring iyi yandakapiwa ndakanzi ndiyo yainge ichazondiunzira mari yakawanda. Ndakanzi pose apo pandinenge ndichida mari, ring iyi ndinoipuruzira. Kana ndaipuruzira kudaro, panokwanisa kungouya paine munhu uyo anenge aine madhiri, tobva tatoita madhiri sezvakaitika pandakatenga kombi. Ipapo mukomana mari yacho yekuti ndinge ndichitenga kombi yainge ichiri nyowani yatakanotenga kumesina, ndainge ndisitomborina, asi ndakati ndapiwa ring ndokubva ndapuruzira. Ndainge ndiine imwe cousin yangu uyo ainge achishanda kune rimwe game park randisingazotauri nezita. Akazongondifonera out of nowhere, akabva ati, naiwe kwauna vanhu vaunoziva here vemadhiri muHarare? Ndikati vanhu vemadhiri vakawandisa. Vanhu vemadhiri vakaita sei nhai mukoma? Ndokubva vachizoti vainge vaine vamwe varume avo vainge vaine nyanga 2 dzechipembere, saka vainge vachida kudzitengesa. Saka vainge vachida munhu anoziva dhorobha. Saka ndakabva ndachizotanga kudhila mukomanashe. Zvakangoflowa so because ndainge ndisitomborina kana idea yekuti ko vanhu vacho vatichatengesera nyanga idzi dzezvipembere, because nyanga yechipembere haingotengeswe sekunge uri kutengesa bhanduru remavheji. Saka ndakabva ndachizongosangana neumwe murume mukoma mushure mekunge ndaendesa motikari yeimwe friend yangu iyo yainge ichida kungonopolishwa panel beater, yainge yakabva mukuitwa spray paint. Ndiriko ikoko ndipo paakabva achizouya. Takatanga kukurukura, akandiudza kuti he was in the army. Ndokubva angotanga kungorotomoka, akatondiudza kuti dzimwe nguva anopota achitombobuda nenyanga dzezvipembere kana nzou chaiyo, achiti ndakatomboenda nenyanga yenzou kuDubai. Saka paakandiudza nyaya iyi mukomana ndakatoshamisika, ndikati kumunhu watangotanga kutongonana zviri zvanhasi ava kutondiudza madhiri ake ose anopisa kudai. Ndakabva ndamutesta ndikati, ko kana kuri kunzi ndikawana nyanga dzezvipembere munokwanisa kundiwanira mabhaya here? Akandiudza kuti ane mamwe mabhaya awo aanoziva but ari maChina kwamutoko. Ndokutotora foni yake kwava kutovhura foni, kwava kutotanga kutotaura neni achitondera
ndakaratidza mavideos ndikatoona kuti chainge chitori chokwadi. Mufoni make mainge muine mavideos emachina achiverenga mari yakawanda kwazvo, uye zvekare vaine nyanga dzezvipembere nenyanga dzenzou. Ndikatoona kuti chainge chiri chokwadi icho chaainge achindiudza, kunyange zvake ainge akangotanga kungorotomoka, but ainge achitondiudza chokwadi. Ndokutoita madhiri kwatakaita ikoko. Tatengesa nyanga dzezvipembere ndipo pandakazokwanisa kutenga kombi mukoma. Then after that ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti kombi iyoyo yandainge ndakabva mukutenga yainge ichifanira kuti inge ichizoita accident. Mukoma, zvakandiremera pandakaudzwa nyaya iyoyo, but threat yesatanism ndeyekuti sezvo wakatengesa soul yako kuna Satani hauchina kana choice. So I used to believe panguva yacho iyoyo, saka ndainzi wakatengesa soul yako kuna Satani nechekare, saka chekuita hapachina, you belong to the devil. Uri kutofanira kutoti unge uchitoita zvinhu zvatiri kuda kuti unge uchiita, otherwise unokwanisa kuzourayisa hama dzako dzose dzinopera kufa. Saka ndaiti kana ndikatarisa hama dzangu ndobva ndati but pane zvose izvi zvandakaita hapana kana nemhosva, nekuti zvinhu izvi ndakazviita ndiri ndega. Apa mari ndainge ndava kudya, ndo makwezvero ava nokuita muworld yesatanism through mari. Paya kana kuri kunzi ukatanga kunyatsokudya mari unogumisidzira wava kuita zvose zvavanenge vachida kuti unge uchizoita. Saka kombi yangu mukoma yakaita accident. Handingatauri hangu kuti kombi iyi yakaitikira accident kupi, but yakauraya vanhu vanokwana ivo kuita 8 mukombi imomo. After that ndipo pandakabva ndachizonzi ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichifamba nevamwe vakuru vemuchechi. Saka kwainge kuine imwe church yainge irimo muHarare. Church iyi yaitoita sekunge yainge itongoriwo church yainge iri normal, every Sunday taitoendawo kuchurch, but taiti kana tapinda muchurch imomo malights aidzimwa, kwaibva kwachizotanga kuitwa imwe praise and worship, but nziyo dzinenge dzichiimbwapo dzinenge dziri nziyo dzekushora muchinjikwa, uye zvekare nekushora akafirapo pamuchinjikwa pacho. Ndizvo zvimwe zvaitwa muchechi, nekuzomwa ropa iri mukomanashi rainge ritori ropa revanhu avo vanenge vafira mumaaccident. Saka ropa iri raitorwa panguva iyo munhu paanonzi afira muaccident, ropa robva ratorwa kune kwarainge richichengetedzwa muZimbabwe. Rimwe racho kana rakawandisa robva raendeswa mugungwa uko kune guta revamwe masatanisti, zvekare nemamwe madhimoni, asi dzainge dzimbori ngirozi dzainge dzitori nezvigaro kudenga. Saka taizonwa ropa iroro tichipira zvipiriso. Ndakaramba ndichirarama upenyu uhwu kusvika ndava kufamba nevamwe avo vanokonzeresa maaccident. Uku ndokukonzeresa kwatainge tichiita maaccident. Taiti zviya kana kuri kunzi tikapinda mubhazi taiwanzokugara pasiti rinenge riri kuseri kwesiti radriver. Iro siti riya ndo riri dangerous mubhazi. Kana kuri kunzi panenge paine munhu achakonzeresa accident, it's either anenge akagara kuback seat kana kuti anenge akagara pasiti iro riya rekuseri kwa driver seat. It is just that hazviiti kuti munge muchibvunza munhu kuti kwawabva kutsvene here. The majority of my accidents anoitika anokonzereswa it's either nemhepo dzinenge dzakagara driver kana kuti mhepo dzinenge dzichazogara driver apo paanenge ava kutyaira motikari. Saka munhu uyo anenge akagara kumashure kwa driver kana aine mhepo dzake dzaanenge ainadzo, kunyange asiri musatanisti, mhepo dziya dzinotanga kuremera driver, anotonogarwa pamashoulders ake nemhepo idzodzo. Saka mhepo idzi ndo dzinozokonzeresa kuti pange pachizoitika lack of concentration, kungoti just a small driver issue. Kana kuri kunzi dzinenge dziri mhepo ka 1% ikako kanotokonzeresa imwe accident inototyisa chaizvo. Kana kuri kunzi anenge akagara kuback seat, kana kuri kuback seat
maaccident anowanzokuitika ndeyekuti it's either kunenge kuine rimwe bhazi kana kuti truck rinenge riri kumashure rinenge richida kuoverteka robva ranopinda mubhazi kana kuti rokonzeresa kuti bhazi ringe richibuda murodhi then robva ratonorova muti bhazi robva ratouraya vanhu kana kuri kunzi ndeuyo anenge akagara pasiti riya rinenge riri kumashure kwesiti radhiraivha ndo panoitika mahead on nekuti mhepo dziya dzinenge dzichitokontrola dhiraivha kuti ange achinopinda muoncoming traffic zvekuti panguva iyo pazvinoitika kana kuri kunzi mubhazi dai mainge muine makamera vanhu tozoona izvo zvinoitika maitoona kutoti nguva zhinji vanhu pavanozonzi vaita accident kana driver anotoshamisika kuti kochii chaitika because bhazi rinotobatwa nezvinhu kana ari madhimoni ndiwo anenge ava kutodriver bhazi iroro just for a couple of seconds robva ratochinja lane rotoenda mulane yeoncoming traffic then potoitika accident panguva yacho iyoyo. Saka kana vanhu vakagara mubhazi zivai kuti vanhu ivavo vanogara kufront zvekare nekuback seat kazhinji kacho ndivo vanozokonzeresa kuti tsaona inge ichizoitika. Saka ndozvataiita taitokwira bhazi either richienda kuHarare kana kuti richienda kumasvingo wherever kwarinenge richienda kana kuri kunzi pane accident inenge ichifanira kuti inge ichizoitika. Saka tiri mubhazi kudaro vamwe ndo vanenge vakagara kufront kana kuti vamwe ndo vanenge vakagara kuback seat. Tinenge titori neminyengetero yedu iyo yatinenge tichiita zviya zvinonzi kana uchinamata unofanira kuti kana uchifamba unge uchinamata panguva dzose nekuti mubhazi imomo maunenge uri munenge mutori nevamwe avo vanenge vachitonamata kana kutodeketererwa nevavengi vavo kuti mhepo dzinge dzichizovasimukira vange vachizoparara muaccident. Saka munhu kazhinji akafa kana zvichinzi anofanira kuti ange achifa neaccident haazofi ari one, anokoka vamwe obva ati handei tose. Ndokusaka muchizoona paya panonzi pafiwa pachizofiwa vanhu vanenge vakawanda ndekuti munhu paanonofa anokoka vamwe then vamwe vanobva vatofira pasport. Saka taizokolekta ropa iri ndiro raizoendeswa mugungwa. Ndakazviita izvi kwenguva yakareba kusvika ndaona kuti mathreats acho ainge anyanyisa nekuti ndainge ndava kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichirara nevanhurume seni. Apo ndipo patakapesana ipapo ndikati izvi handingazvikwanisi. Then they started threatening me, vakandiudza kuti sezvo ndainge ndakatotengesa soul yangu kuna satani kana kuri kunzi ndainge ndicharamba kurara nevamwe vanhurume zvekare ndichiitwa mukadzi nevamwe varume vari masatanist but ivo vaine zvigaro zvepamusoro. Saka vakanditi vainge vachazondiurayira mwana mukadzi uye zvekare nehama dzangu especially sese vangu vamwe vainge vachigara kuBulawayo vainge vakawanikwa kuBulawayo. Ndaishungurudzwa, ndaitoona madhimoni noti zvikwambo. Kune madhimoni ekuti anototyisa anobva kugehena straight. Madhimoni mazhinji kana akakushanyira anenge akagara mukona memba ari mudenga padhuze neceiling kana mumba muine ceiling ndipo parinenge rakagara ipapo rakazorora. Saka ndaitoti kana ndikapinda mumba ndaitoriona rakatondimirira kuti ringe richizondishungurudza usiku hwose ende rainge rakatopiwa authority nedenga uye zvekare negehena because remember I had already sold my soul to the devil. Saka chekuchaita painge pasisina asi ndakazoti ndashungurudza nerimwe zuva ndo pandakaona kuti Mwari vane rudo. Ndakangotanga kungochema ndiri pakati pekushungurudzwa kudaro because raindibaya nenzara. Apa nzara dzacho dzainge dzakareba kuita kunge mapanga. Ndo pandakatanga kuchema kuna Mwari ndikati Mwari handizivi kana nzeve dzenyu dzichiri dzakavhurika kuti munge muchinzwawo kuchema kwangu asi ndashungurudzika ndatambudzika. Izvi zviri kuitika muupenyu hwangu handichadi kuti zvirambe zvichiitika. Ndakanzwa voice iri parakataura
ndakanzwa mutinhimira kwakaita sekunge kwakarova mheni. Ndikanzwa voice iro rakati nzeve dzashe dzichiri dzakavhurika, nyengetera. Mukomanashe ndakatanga kunamata. Ndakanamata semunhu anopenga to this very day, kunyangwe ndiri in public kana ndikangonzwa zvichinditi namata mukoma. I don't fear anyone and I'm not even embarrassed, nekuti ndinoziva kwandakabva. Kana ndikatanga kunamata, I just start to pray. Saka ndiyo testimony yangu iyo yandinayo. Takakonzeresa maaccident akawandisa, but ndakazotendeuka after ndanzwa izwi richitaura, ndokubva ndachizotanga kuenda kuchurch. Kusvika pari nhasi ndiri munhu anonamata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma azvo veduwe, hanzi ndainge ndakatengesa soul yangu kuna Satani. Saka ivo vari kuti vapa confession yavo nekuda kwekuti vanoona kuti vanhu vazhinji vanenge vasisina tarisiro. Kana munhu akaromba, hanzi ndinogara ndichiona mavideos enyanga dzakasiyana siyana, vanhu vachiendeswa mumatare vachinzi rasa zvinhu zvako izvo zvauinazvo, zvingava zviri zvikwambo. Saka ivo vari kuti kunyangwe uine zvawakabata, but kana ukatopfugama nemabvi ako ukanyatsokutaura uchirevesa nemwoyo wako wose kuti zvinhu izvi handichazvidi, hanzi zvinhu izvozvo zvinotoenda, nekuti denga rikakunzwa uchiti handichazvidi, then they would return back to where they came from. Saka ngatitaurei nezvayo nyaya iyo. Ndinokukurudzirai kuti kana muine masecrets enyu, please do not hesitate to contact us. Rekidzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi hanzvadzi yangu mukomanashi yakaromba, yakauraya vabereki, yakaita mhiko dzekuti tiite marombe uye zvekare tizazoroorwa. Please post for me. Ndiri musikana ane makore 34 years kuberekwa. Ndinogarawo kuMount Pleasant muno muguta reHarare. Ndinogara nesister yangu nemukadzi wamukoma wangu wandiri kuda kutaura nezvake. Imwe hanzvadzi yangu iri abroad kuCanada kubasa. Hanei nezvekuno kumusha nekuti ikoko akatoroora murungu. Nyaya yandiunza pano mukoma yakatangira apa. Takakura tichigara kuGlenora Masimbi, ndiko kune imba yavabereki vedu. Baba vangu vaishanda kuCity Council, mai vainge vari teacher kuDomboshava. Mumba medu takaberekwa tiri 4 vasikana, tiri 2 vakomana, pane 2 inini ndini second born, first born. Mukomana ndiye breadwinner kumba kwedu. Muna 2013 hanzvadzi yangu first born yakawana basa kuUK, ndokubva aenda, asi paakaenda akanoita 4 years ariko asina kana kudzoka. Taingotaura naye pafoni achingotumira zvinhu. Saka muna 2017 akazoti ava kuda kudzoka kumusha kuzogara zvamuchose. Aiti ane maprojects anozoda kuita kana achinge adzoka. Saka paakazodzoka akadzoka atengera baba naamai masutu eVersace akavapa. Kubva pavakapiwa masutu aya, baba ndivo vakabva vatanga kurwara zvokusataura kusvika baba vafa. Zuva rakafa baba chituna chiri kumoshwari, amai vakabva vatanga kupenga zvekuti vakaita 3 years vasingawanikwe kuti varipi. Takazovawana after 3 years, asi takavawana vakafa, vakafira muna name hidden. Please musazotaura makafira amai vangu, asi hanzvadzi yangu yainge ichiratidza kuti yainge isina kana basa nazvo zvekuti tafirwa nevabereki. Isusu zvaitirwadza nekuti tainge tichiri kuda vabereki vedu kuvaona, but iye kusaidi kwake zvaitoratidza kuti zvainge zvitori boo zvisingaiti. Saka kufa kwakaita amai, hanzvadzi yangu yakabva yaroora mukadzi yakati, ndakutsvakirai mai. Takatanga hedu kugara zvakanaka tichichengetwa nehanzvadzi yangu pasina kana dambudziko, asi chainge chava kunetsa ndechekuti taingokura, tainge tisina kana marelationship tose tiri 2. Nanhasi handina mukomana apa, ndatokura ndava ne 34 years.
geza chaiko. Ende kana mukandiona ndichifamba mukava muri mustreet mukomanashi munotoona kuti mukadzi uyu wife material, but hapana kana mukomana anoita zvivindi zvekuda kundimisa kuti andipfimbewo kunyangwe zvemuedzo. Saka takatanga kunetsana nehanzvadzi yangu kuti ngatifambei tinzwe kuti chii chiri kuitika neupenyu hwedu, sei tisiri kuroorwa. Asi hanzvadzi yangu yakaratidza kutsamwa nemashoko aya. Yakabva yatenga imwe imba, yakabva yatibvisa padhuze nayo achiti munonetsa. Iye akasara achigara oga. Isusu takaenda kunew house nemukadzi wake, iye achiti achazotevera. Iye zvino pava ne2 years hanzvadzi yangu haisati yatevera mukadzi wayo. Tisu tinogara nemukadzi wake zvekuti mukadzi wake akasvika pakuzvibvunza kuti reason yandakaroorerwa ndeyei, nekuti havana mwana vose. Apa anoti kubva atange kupinda mumarriage asati akambosangana nemurume wake pabonde. Saka zvandakazoita mukoma ndezvekudai, ndakazofamba ndoga ndikaenda kune vamwe pastor vakandibvunza zvose kubva mafiro akaita vabereki vedu, vachiti zvakakonzerwa nehanzvadzi yako ndiye akachekeresa vabereki venyu achida kuita mari yaainayo. Pastor vakapfuurira mberi vakati chakaita kuti tidzingwe kumba kwataigara kare inyaya yekuti aida kunge achizosara ari ega kuti awane mukana wekunge achipefoma marituals ake pasina munhu anozomukanganisa. Saka paprofesi iri kutaurwa napastor ava ndine 80% yekutenda mazviri, nekuti hanzvadzi yangu yava nenguva isati yauya kuzotiona, asi tichigara tose muno muHarare muSaint Town, iye ari kuBelvedere, isusu tiri kuMount Pleasant, but ava netime asingauye kuzotiona. Takaenda kwaanogara, kana tikaenda kwaanogara haadi kuti tinge tichipinda gate, tinogumira panze. Akatopa magard order yekuti hatibvumidzwe kuti tinge tichipinda. Saka pastor vakandibatsira vakandiudza kuti hanzvadzi yako iri so powerful, nekuti akatojoina iri satanism chaiyo. Saka anotoda kuti kana hondo yacho yatanga munofanira kunge makasimba. Saka ndakapiwa 40 days dzekutsanya ndichirwisana nemhepo dziri kunditeverera. Saka kubva paday 1 handisi kurara nehanzvadzi yangu ari kuuya kuhope dzangu akatakura coffin achindiudza kuti gore rino haripere usati wafa. Saka chandava kunyanya kutya mukoma ndechekuti hanzvadzi yangu inogona kundiuraya. Ndokusaka ndauyawo pano kumhuri yeZimbabwe ndiri kudawo rubatsiro nemazano. Kana paine munhu anozivawo muprofita kana vamwe pastor vari muZimbabwe vanokwanisa kundibatsira, at least ndikaita vanhu vakawanda vanondibatsira ndinogona kuzokunda hondo iyi. Nekuti brother yangu paari kuuya kuhope dzangu zviri kuratidza kuti haasi kufarira zvandiri kuita, akatsamwa. Please help me to save my family. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Ndakavabvunza kuti kuva mufundisi avo vakapiwa revelation yekuti zvose izvi ndo zviri kukonzeresa sei mava kusada kuramba muchibatsirwa navo. Saka ivo vari kuti hanzi pane pamwe pavakamborota hope dzakavanetsa mumwoyo mavo. Hanzi vakarota vamufundisi vainge vatoitwa invitation yekune imwe dinner, it was like a dinner date. Ndokubva vachizotanga kutevera vamufundisi vaya. Pavakazosvikako ndo pavakaona kuti kwainge kwakatozara vamwe varume. Hanzi vainge vakapfeka masutu avo eblack but vainge vaine madhuku ered, varume vose vainge varipo. Saka hanzi vamufundisi vakazotogumisidzira vatozopiwa yavo sutu yeblack, uye zvekare vakatopiwa dhuku ravo ravakasunga mumusoro mavo riri rered. Hanzi pavakatanga kudya, hanzi ndo pavakabva vachizotarisa kwavari vahanzvadzi vedu vakazviti Rachel. Hanzi vakati iwe Rachel, chisiyana neni, chitsvaka umwe munhu anokwanisa kukubatsira. Hanzi vakazorota zvekare dzimwe hope. Vakarota brother yavo ichiuya, hanzi ainge akabata mari. Hanzi vakati kwavari, unombozviziva here kuti money can buy anything?
even your prayers, I can stop them from reaching where they are reaching. Nemari yandakabata hanzi vakabudamo vachiseka, ndokubva vachizoona sort of like a vision, vakaona pastor vachifamba neimwe motikari nyowani Benz, asi vakatadza kurondedzera kuti mari yacho vainge vaiwana kupi. Saka hanzi ndiri kutya kuti zvimwe kuda my brother has gotten to the pastor, ndokusaka vari kutsvaka vamwe pastor vanowanikwa mungava muri muHarare vanokwanisa kuzovabatsira. So let us try to speak with our dear sister in the comment section. Link repage redu ririmo mu comment section. You can go there and you can watch the skits that we have been doing. Let us meet again in the following episode. Tichadzoka zvekare nemamwe mako